Just tinao chibhongodze. Garai yenyu pacheya. Tinokumbira Matthew munopedzei. Macheya yanoita padhuze nepadhuze. Yeah, so. Vachibvongodze vakawisa nyaya yavo mudare rekuti munopedzei vakapfimba mudzimai wavo, asi pamashoko pane umbowo hwefoni. Hameno kana paine mawitnesses enyu achibvongodze amuda kuti vange varipo panyaya yenyu. Pamusoro inini witness munhu wandakangoudza kuti ndozviri kuitika. Alright. Asi aripo hake? Aripo. Alright. Munopedzei mune mawitnesses here panyaya yenyu? Kwete. Alright. Tokumbira vachibvongodze musimudze ruoko rwenyu rworudyi. Zvandichataura pamberi pedare. Ichokwadi. Mwari ngavandibatsire. Dzikisei henyu ruoko rwenyu pasi. Munopedzei ndokumbira musimudze rwenyu rworudyi. Zvandichataura pamberi pedare. Ichokwadi. Mwari ngavandibatsire. Dzikisei zvenyu ruoko rwenyu pasi. Tinokumbira vachibvongodze kuti mupe nyaya yenyu zvizere. Witness yenyu ngaiuye. Witness yenyu tokumbira zita rake. Haisi witness. Munhu akatongoudza nyaya. Haisi witness. Alright. Sechikumbiro chakataurwa kuti munyaya yenyu mune nyaya yefoni, mune mashoko ari mufoni. Foni yenyu iripo handitika? Foni ndinayo. Yeah. Saka tokumbira kuti mutitaurirewo nyaya yenyu muitaure pamberi pedare zvizere. Pamusoro inini kuti ndizowana mashoko mufoni, ine adzimai vangu vakanga vandudza ndo zvakamboitika. Handiti ndobva ndazoti zvinetse chimbotsanangurira. Alright, ndinofanira kubatidza zangu foni yacho. Takateerera iwewe. Tsanangurira takatoteerera kuti mufoni namba dzakaisa message. Foni tichazoida imbotitsanangurira zvawakaona iwewe. Inini ndakati kudaira message yakanga yanyorwa nenamba. Handiti namba dzani dzevanhu. Namba idzi ndo vakanyora message mufoni mani. Tsanangurai pabvo pekutanga tinzwisise. Foni yadzimai vangu. Handiti ndobva yaita mazuva isati yaopenwa. Ava vanenge vanga vasiri paapp. Ndobva kwazopinda message ndiri kubasa kuvanhu. Handiti kuti waita basa wasunungura mwoyo wangu. Message yekutanga. Mukadzi wacho ari merumo. Mukadzi wacho auya. Auya. Ngabude panze. Ndobva yechipiri yapinda. Handiti ndobva yati kuri sei inini ndiri kuHarare. Message yechipiri. Handiti yechitatu ini handina chandakapindura, ndaingoverenga mamessage. Yechitatu ndobva vakanda chinenge chikisi mufoni. Chikisi. Handiti yechi4 handiti ndobva yati iwe haungagare masikiro vakaita haungagare nemunhu anori mafodya anoziya kwaboka kana aendesa fodya, anoziya kwaRwari kana aendesa fodya chete. Saka ndakabva ndafara chiti zvandaita zaita zaita. Ndazogara ndobva ndaona mameseji haasisimo. Akungonyora kuti delete.
ndipandati handochiita sei ndopandakazoona vanonzi babastesi vanokuti babastesi ndoda kuti mameseji aripinda mufoni mangu asadhiritiki ini zvefoni handinyatsoziziva ndoita sei ndobasisati hazvinetso yakuno batatoenda kure vozi tatiri nevanhu vakawanda tiri pabasa batatoenda kure ndobva ngoti ini handambodza kuti zvizviri kuitika unongochuna apa mameseji aya kuda kuti azodhitika nguva iyo ndobva ngoti da kuti azodhitika after 3 months saka patichakazotanga kuchizopindura inini disappearing message akanga ati asisiwa wangodhiriti wangonyara kwangosara ngodhiriti mbasa 20 minutes kuti koma message yani kuti dhiriti sei ngotsana ngura yachibhongotsi andauda kuti ndichiverenga chi ngotsana ngura isingataura ndobva ndatoti uri kupi andirika andakachitanga kuchizobata arino zikanzi ndiri kuharari bandati unodzoka rini saka ndodzoka mangwana makuseni ndobva ndati uku ndigirochi andirika hapana kupindura ndobva ndati kose mameseji ako ari kudhiritika zikanzi isa audio ina ndakwanisa kusa audio andirika ndobva adzoka ozi akanga sadhitika ndobva ati voice note kuti ndizive kuti ndiwe andirika ndobva ndati nditumire piki baby ndobva atitumira iwewe bana mutomusendera adzimai vangu andirika zikanzi voice note ndikutumire andirika ndobva ati isa audio ndikutumire ndikati aiwa ndiri pane vanhu uda kuti ndiita sei zikanzi voice note ndikati aiwa ndiri pane vanhu ngatitaurei anditi ndobva tatombonyarara ndobva ati ndiri kutirai kufona foni iri kuramba izanga zvamo ndikati saka wanga wafunga tiita sei zikanzi audio please ndizive kuti ndiwe ndobva zvaramba zvakadaro ndobva ati voice note ndobva isa chimunhu chine maziziso kudai so ndicho ndechekuti tova ndoda kuona kuti ndiani wanditaura naye kufunga kwangu chirimo chikangovhura maziso kudai anditi ndobva ndaramba nekuti inini adzimai vangu vangu asipo anditi nyara mudare inini adzimai vangu vangu asipo vaitorwara but vangu vari kumusha kwavo anditi ndobva ndati hora chikora matumira pigs vanzi voice note ndizeti ndiwe ndopatata kupedza kuti voice isa audio voice isa audio ndikati aura ndozokisa audio manheru ndobva ati okay ili bandabva kubasa ndobva ndachimhanya nebhaibhi kupi kuna adzimai vangu ndobva ndatosvika but ndakazosvika late kwakuma past 9 eringe to 10 nebhaibhi dzeusiku ndobva ndati chiise audio ndakatosvika vakatora bhozi vaitimone musoro chiise audio ndobva vaisa audio ndobva yatotika ndobva vaisa imwe ndobva yatotika wakaisa audio yekuti audio ndakati imi chiti komuri kwarare mati mukundigira chii audio iyoyo anditika noti ndaida umbo hwangu nyatsita hubude ndoma audio vakaita savakaisa ndobva angotika ndozvapera zvakaita se zvakadaro ndobva ndachitombogara mazuva ava ndobva vazouya ngati handikavabvunze but inda ndine hasha noti vanhu nandadzomukoma una ndamudza kuti inini zvikundiremera ndobati no kusaita se kusamubvunze siya zvakadaro ndobva taita 2 days ndidika ndichitomuona ndobva tatenda inini ndine mombe dzaava dzandandakashaya dzakaita 2 weeks ndichidzitsvaka zvimwe zvakanya kundirwadza dzivava vamunopedzera vakati dzamai munopedzera dzakaita 2 weeks ndichidzitsvaka dzanga dzaraswa kuzoro nemwana wangu wanga uine jana ndiwe ndina nejana ndobva warasa mombe dzavo dzakaraswa dzavo but mafambiro adzakaita ndasanzwisisise kuti dzakafamba sei bo dzakaita 2 weeks singadzwani but first week nditsvaga munhu ndasati ndasangana nenyaya ipi handidika second week ndobva ndanda nenyaya ipi iyi manje pfungwa dzangu madzamboga ndikati kosei nyaya zobuda mombe ndichitsvaga mombe idzi asi mombe dzikuda ndiyakadzeneseri munhu bozi mombe dzasingawaniki hapana kuti ndadziona kwakati kana tichii anditi ndopapa ndanyanya kuti hasha ava ndobva wandidzikamisa kuti hazvinzwazvo mombe dzachizowanikwa kwatakaenda nemotikari andika ndakatenda nawo tiri mashure memotikari muchinotsvaka mombe takuenda kwadzanga dzawanikwa mombe dzane 10 days dzawanikwa ikoko but indane 2 weeks ladzichaya but dzakangofamba 2 days bozi kudzanga dzane 10 days dzabatwa kunonzi kwalight kumusoro kubva kumasasa saka enda ndakufunza kuti ava vanofanira vakaendesa mombe vachida kupisisa chi inini takatoenda kumashure titotese anditi kusvika papa yazomira kuti no ndaona kuti ava vachapindura mameseji nekuti vakangoona kuti hachadhiritika havachapindura
vauya kubva kwarara vandatotadzi vangu itai kuti hai ndobva kuti hai ndobva yatika asi havana futi kuita sei pindura vataona kuti vane kakunyimwa kuti maaudio varatidza kuti vaverenge akatopenyu kuti averenge asi ivo vangasapinduri ndobva zvakuma zvakaita sei zvakadaro ndopandikati pandikangotaura kugumira ipapo ndiyo nyaya yenyu yesezvizere changamira mataura inini pari zvino ndonyaya yangu andinaizii hapasina rimwe mashoko amuchazoti ndasirira pakati ndogona pamwe ndina andazosira asi andakabata andangoverenga mufoni handiwayo arimo kana ndine mwe andazojamba pakuverenga because takatogoti taure maona inini mawenzi akaitikwa isaya kana mashoko akaitika inini pfungwa dzenyu dzakafunga kuti kudii inini pfungwa dzangu inini ndaida kusangana nemurume tirwe hanzi pfungwa dzakafunga kuti kudii munhu aangotikwa kusapindura inini ndakafungidza kuti achada kuti achiona nekuti akangaona kuti haachadhilitika ndakaona kuti pamwe anenge angoti rikazogumire ipapo ko imimi pamakaenda kumba kwenyu imimi muchienda kumateni kumukadzi makasvikomutaura kuti chii kuti azosenda mameseji ayo ndakasikomutaura bcause nyaya yatanga tichinayo naiwa ano maminayo tandiringoziva kuti tine munhu atira kubata handiwo vano foni yakaita 3 days yakadzima foni yatanga yakadzima here isina kuopenwa yangu aiadzimai aye kuti taita 3 days ava ndivo vakaita mazuva vasati vapindura vanhu kuti vanenge vange vaisa here mameseji kudhara bcause muti maida kuvabata meseji yakanga vamboisa ndobva tavadayira yatakadayira handiti ndandi kuti yanga isati yaita mazuva isati yaita se yapindurwa ndopakangoti te mazuva ndakachizotaura navo havari tori kwarara vasiri kuno pandaipindura navo inoda kubvunza pemudzimai nemimi tichitaurirana pafoni apo kuti mudzimai atosvika pakusenda audio yekuti muchindire kwara inini ndakachizoti ava vaichemera audio yadzimai vangu vachiti voice note audio kuti ndizive ndikutaura newe ipapo tapanzwa wakazonawo approach adzimai wako chiti chisvika pasenda ndakati munhu yadayira chiisa audio chida kuti pamwe audio akaiona achaenderera mberi kuti makambenge muine nyaya kare here ikakuti yakatangira paaudio nyaya yakanga iripo kare yakanzii kare nyaya yekuti ivoka ndakuzovataurira zvavakandiudza vai pamavati ndinodarira rachozve right ivo vakanditi murume uyu akambondipfimba handiti amenoyo apapa ndauda kupatsakisa ndopa ndatombokushatirwa ndikati akakupfimba hawo handiti ko nhamba dzako akadzwana kupi ndobati no ini nhamba dzangu ino akadzwana mugrupu rezanupf ndikati mugrupu rezanupf wakapinda sei ini mugrupu rezanupf ndakatisenderwa namaishambo ndikasunga kwenda kuna maishambo handiti chida kubata nyaya yangu munhu atogara naye village ndiva ndati naye maishambo ndiwe wakaisa maitsi yamugrupu rezanupf noti grupu rezanupf vangu vagare vachitomuopera kuti varimo zvavo ndatoziva kuti varimo zvavo tatombereka zvinotaura mugrupu rezanupf vanzi aiwa no ndini ndakatovaisa inini ndotongoisiwa vanhu vakawanda vasingatozvizivi ngati ava uperi orit ava ndopangu ati ndakaona nhamba mugrupu rezanupf nhamba dzadzimai vangu adzimai vakuudza kuti munhu akambondipfimba namba munhu akaona namba mugrupu rezanupf enda kwaendi panyaya yemukadzi ndopamatikira zvakaita se azvakaita aiwa ndobva wamuti chii andipfimba namba akadziwana kupi dzakaonekwa mugrupu rezanupf ndobva wati chii futi paipapo ndipatoda kuziva zvichikwidza inini pandakataura kune ndobva ati ano madi kudzibhuloka pozi ndangoti pandati auright ndandidzibhuloke mazana mazikoni tikati pati munhu yandijaira handingadzibhuloke yandisiye namba idzi paakambopfimbawo pekutanga mameseji wakaona here mukadzi mameseji ekutanga inini handakwaona vari kuti ivo vakakutwa pani pavakambodzwa nemuromo anditya vanhu vakaudzana nemuromo mukadzi ndobva azoita nhamba uyo achitiwo nhamba mukadzi handiti ava pavakadzana nemuromo handitya vari kuti vakatomboti imimi siyana inii ndomataura vakaita handitya
asi kuchizoramba achiendera mberi akazenga kuchinyora mameseji after wana nhamba dzevapi adzimai vasingapindurire mameseji akatanga kupindirana ini nevanhu aiwa adzimai neava vanhu vakupindirana naye unoziva sei ini ndisingazive kumashure ini tiri kutaura pano tikusiya isu tichadzibhongodze tichatinzwa nyanyi zvakazara ndika hatisi kuti imimi hamuna kutadzirwa tirakunzwisisa inini papa mameseji nekuti vanhu imimi mese muri vatatu pane vaviri vachabatwa nemhaka ndosaka tiri kudaro ndakunzwisisa kuti iye mukadzi uyu zvese izvi zvaitika akambokuudza here wakamboona here anything pavakaudzwa nemuromo ini vakatombondudza handidya kuti ava vaita se vakupfimba vachipfimba hatichiendei pamafoni pamameseji arimo ezvinezvi aiwa adzimai pakuchinjana kwemafoni kuchinjana papi pawakabvunza kuti imi nhamba yenyu nhamba yako akaiwana kupi akati akaiwana kuZANU-PF chaakasenda uyu chii after awana nhamba kuZANU-PF makazviona here zvinhu zvacho ndiwo aya kamameseji andiri kutaura after wana nhamba kuZANU-PF handinawo chakatika kuti inini ndizoziva kuti ndewa nekuti ava vakanga vataura handiti kuti ndizo nhamba dzani ine zita here nhamba mufoni mamudzimai wenyu raava masevhero inini masevhero andakadzita mufoni ndo adziri kungoburisa apa yakataura nemi pekutanga ngene zita payakataura pekutanga zita dzave kuti muzoziva kuti aiwa uyu ndimutsinze uyu muri kwamuri ikoko bodzi mudzimai anga asipo yakaburitsa zita here kaoneke profile picture yemunhu zita panhamba harina kubuda mugrupu macho raiburitsa kuti asati andidhirita mugrupu uyu raiburitsa kuti flow handimunzwisa ndo maburitsa raita nhamba dzeuyu mugrupu inini asi kusevha kwandakasava foni ndindakasevha kuti sabhuku makaziva sei kuti inhamba dzasabhuku pakusvika pakumupindura muri kwamuri adzimai ndo vakati ndidzo nhamba dzani dzavo makazoenda kwaadzimai na10 manheru mambopindurana kudhara masikati makaibongodza asi kuti nemhosva tirakutsatsanangurira zvakakwana nekuti pane pamba tichatokubatsira pausiri kuona iwewe saka iwotera ipindura tiri kubvunza iwewe wakaziva sei uri uko mukadzi anga ari kumba kwavo wakaziva kuti nhamba ndedzasabhuku zvatakaita isi kuti zitize inini adzimai vangu nditi takatawirirana kuti toda kumubata zvinhu zvaari kuita zvaari kuita handimbudzisa makambenge makataurana kare takatenge tataura nyaya yenhamba iyi zenhamba iyi naadzimai vangu vacho ndopavati idzi ndidzo nhamba dzari iwewe aiwa uyo ari kuti zvoni wakazonobvunza mudzimai nezvenhamba kuti akadziwanako paZANU-PF before here aiwa ndibatsire ipapo handidika inini kuti ini ndakatovati ko nhamba idzi uyu akadziwana kupi handidika ndobva vati vakadziwana mugrupu rezanu after maona mameseji ka kokumashure ukamaida kupanga akambopanga akataura nemunhu muchida kumuteya maida kumuteya pafoni ipapo here bhozi nhamba mamusingazoti anadzo makazodziwa ndakadziwana muZANU-PF aiwa ava ndo vakati nhamba dzangu akadziwana mugrupu mubvunzo wangu andazobvunza ndikazi makadziziva sei kuti nhamba idzi ndedzeava hamuna kundipindura ipapo kuti ndizoziva kuti nhamba idzi ndedzeava handidika adzimai vangu vati ndo nhamba dzavari kusenzesa pavakambotaura neni vakaisa kuti mameseji avakataurwa navo mameseji avakataura navo pekutanga ipapo aina handidi kunyepa aiwa tinotanga tanzwa vachitaura handiti nekuti chinogona kuitwa vanhu ava ka uyo anogona kunge akazoona meseji wokupedzisira zvabotaurwa pekutanga kunza mukunzwa kuti handida mukadzi unotomudza ndokuda wobhamba kuramba wozonyengetedzwa wobvuma vanotodanana iwo wozobata meseji ndikambokudzira peutata se anondida saka taunzwisa ipapo inini handina meseji andakone kudanana aiwa ndiri kuti pekutanga une meseji wakamboona yakanyorwa dzibhozi vakati ndo nhamba dzaari kushandisa dzaakambotaura neni kuti achindipimba mameseji acho makaona inini ekutanga handiti vakuti avo yakataura nemuromo handidika ndobva vazesa meseji
tirikuti nakwaona ingota ndakwaona garaba akutaranira sauye mudaro uchida kuprotecta munhu aiwa mukadzi wako mameseji wakaona here kuti pindure akuti ananda imwe message andiona akwaona ndika imi mamutsinzi titaurei sorry dai ndaikumbura kuti nyaya iyi inogona kuita kunge sendiri kubva kwokupedzisira ndidzokera kumashure ndaikumbira vadzimai vavo mutsinzi titsananguri zvaunoziva nezvenyaya iyi hausi dare hautauri kuti mudzimai unomuda weiwe uri dare uri musungwa titaurire nyaya unoziva sei chada ndichidira kuti ndidare pindura mubvunzo yatiri kukubvunza unoizive kausaizive kuti handizive handizive ndopautedzwa mukadzi toizotsvaga manhamba kuti yabva nekupi nhamba yao yasei chidedzai mukadzi wacho iwo wati hauizive ende isu hatisazonzwa kutaura chinhu bozva wati hauizive chandati handizive ichi hatisakati wapedzera nguva nedare aiwa ndopedzera nguva mudare watiwo nyaya hauizive ndofuka ndakumbira ndikati ndikukumbirawo request yekuti mudzimai auya apa ndibvunze mibvunzo ndosada kuti ndoda kutangira no tikutaura uyu mumang'ari uyu hauna mubvunzo wanotaura nyaya yako yakanaka uchataura zvacho tatozoda ropruvha munhu romwana zvakaita sei but tangobvunza kuiziva here nyaya wakamboinzwa nezvaye ndakainzwa inzi chi ichinzi inini ndaitaura nemudzimai wavo kuti vachiti ndakamupfimba Anzotaura ndakambotanga ichinzi ndakamupfimba iye ndokuzotanga kutumira mamessages ekuti ndakadanana naye ani iye mudzimai wavo achitumira kwauri pane imwe nhamba yangu hatinosvika ndaimboitianaimugare isa pakati amutsinzi sepera kuchera taura izita renzizere amai amai ndimi mudzimai wachibvongodze zita renyu rekuzvarwa munonzani Eunice Makion. Ndokumbira musimudze ruoko rwenyu rworudyi muchateedzera mashoko andinechitaura zvandichataura pamberi pedare ichokwadi Mwari ngaandibatsire dzikisei ruoko rwenyu pasi. Tinokumbira mai mutitsanangurirewo ndimi madevedzwa nguva ino nedare pamusoro penyaya yenyu naamutsinzi ava. Saka pane mibvunzo kana kuti pane mashoko amuda kubvunzwa naamutsinzi imi makasununguka kutaura zvamunoziva tsanangurirai zvamunoziva imimi panyaya iyi nenyaya yamagarira pana taurisai zvenyu handira kunzwa kana muchitaura tai kuti zvese zvinoda kunyorwa pasi tsanangurai henyu Antimati ndoda kubvunzwa mubvunzo. ndatitsanangurai zvamunoziva panyaya iyi iridari yakutsumudzai kuya pano nhasi chamainga Ngati first day pangu inini parodi panoti gate poti pachibhorani ndetiri panetwork pagate pachibhorani first day avakapfuura kana vachitaura havataure vakamira havataure vakafisa nemunhu vanotaura vachifamba first day maswera sei vopfuura second day ndopavakati komune muchitaura nani panetwork nguva dzino but tikondoshaya zvekutaura nekuda kwei ndobva wapfuura handiti rarimwe day ndobva wapfuura ai ipapo vakabva vabuda hameti gore rinori ipapo vakabva vabuda hameti vakaenda kwarare here kana wangu vakazivara kumba kwavandiziva ndobva vachizodzoka ndopavakati ndiri kukumbirawo kuzokuonai ndobva ndati kundiona kwakanaka here zvikanzi kwakanaka ndobva ndati allright ina ndakuvaona ende vahona zvondiona handizive chavada ndionera chii handabva bunzi akabva ndangozviignore ndobva vanyarara kana ndopa vakabva vabuda futi pavakazodzoka ndofunga ndopavakaziva sei kuti vabuda vava vasingaoneki majari kwaona vava vasingaoneki isitogara paroti kwetoti ajara kumaona aiwa tinokumbirawo runyararo mudare yekotanga taurai pavakazodzoka ndofunga handizive ndopavakawana nhamba here ndobva vati
kwamuna kuuya kuti ndida kukuonai wani ndikati takauya tikaona musiko kandi hamuna munonyepa mainzi muye kupi vakati muye kumba kwedu tikumbira kukuonai vakati ndichauya ina ndakuenda mandazvikino ndipo vakazoisa meseji vakati kwamuna kuuya wani ndikati takauya tikaona musiko ndimadairana ndikavaita ko namba yenyaka iwano namba handizive ndekwabvunza namba dzangu madzaona kupa wakati mugupurezana ndio mapindira vakandita saka ndopega pamunoziva kusvikira ini ndo pandikapedzera kudairana navo Komurunzi wandavhunza kwamuri panyaya yamutora amai amuchiudza yamutora yese makatona baba makaudza nemurume wenyu mashoko ese kuti zuva rekutanga rechipiri kusvika pakupedza pamuntu aguma achibhuya kuti makaudza ragara ndakaudza vari kuziva ndavadai nayagara pamakaudzwa kunzi ndanziuya kumba taurai chokwadi pamberi pedare tibatsirane anditi inini ava vachinditi ava ndipimba pandikazoti pemakambotaura zimbwa pakazokutaura kuti vakati zvakati nezvakati vagara ba makaudzwa here kuti mudzimai akanzi da kuona iwe kumba vakataura orit musavanyanyota chitungu stereki aiwa handisi kuita shu titokunzwai ipapo zvakatonyanya handisi kuita shu vamutsinze auya mudzimai wama muchiti mune zvamuda kumubvunza saka mukana iwe tinokupai mutende pamusoro idare sekutaura kwandaita ndati ndichatangira tidzokera kumashure inogona kuti ngeyakutorasika usingokumbiro mukana iwe ngaisarasike chekutanga ndokumbira kubvunza kuna vadzimai vavo mune ushamwari here navadzimai kumbira kubvunza kunani kuna vadzimai vavo nadzimai vavo adzimai wenyaya isishamwari asi mwana mune ukama munombotaura mese wapesana kupindura samhanye zvinhu tiri patende makatanga kutaura navo rini tichitaura pefoni bvunza mubvunzo kudhara upangumini ubvunza mubvunzo umira kudhara ingave mumwaka wakakura sei aiwa tongogara tichitongotaura semaneighbors chandinokumbira ichokwadi kuitira kuti tifambirane chidzimai wenyari munoma here pane mashoko andichataura andoda kuti munditi ndiri kunyepa vanhu kutaura chokwadi. Chekutanga mudzimai wangu makatanga kutaura naye pakwana 1.5 months pafoni pako ndizvo zvekuti pamakatovатanga imimi wanga vasingazive nhamba dzenyu ndizvo here? aiwa nhamba dzangu wadziziva kuti takagara tichitongotaura asi ende pandaitotaura navo ivo kana vanga vasingazive bvunza vamomubvunzo vati aiwa bvunza vamomubvunzo ndofunga ipapo vapindura zvisaite kuti ndirambe ndichivabvunza nekuti varamba pekuti vavenga asi isu dare tida kunzwa chapupu. Chekutanga vakange vachitaura nemudzimai wangu apa kwane 2 months iye ndokunditaurira kuti handisi kuziva kuti sei ava vangotanga kutaura neni ndaakunoku asi kana ndiri kumasasa hatitauri tese chinogona kana mchiti ndaakunoku nekuti kwarari chinova zvinhu zviri pachena zvinogona kupupurwa chero nani zvakaandikaita kupupura chokwadi saka ivo havana kukwanisa kuita sei kutaura izvozvo saka ndandiri kuda kuti titange taenderana panyaya yekuti vakatanga kutaura navo reni ndokuva varamba izvozvo right. Ndochienda kuna Masi ndokumbirobvunza Masi kuti pamakatora foni yenyu muchitaura nemunhu wamaifungidzira kuti ndini kana kuti munhu wamaiti ndini mukagodairwa makaziva sei makataura neni? Inini asi ndopindura mbomira aiwa hanzi Masi kuna Masi ndikubvunza Masi mbomira garapa orit amai ngavapinda ndigara pindura inini pakatati ndipindure inyaya kuti ava vakanga vasipo nekuti nyaya takanga tatoitaura nevava mubvunzo maunzwa mina kandipindura zvandova kuti chakaita kuti mupindure mubvunzo wabvunzwa kuti hani chakaita kuti muzive kuti ndina ndini hongu inyaya kuti ava vakanga vataura nyaya yavo nenhamba dzechizizii dzekuti ava dai vanga varipo handitika musi wacho
dai pakatauro handitika but ava vakanga vasipa handitika ini ndinda ndine foni handitika ndo madachitanga uchikurukura nevamwe nekuti nyamwe ndaita sei yachiziva apindura havana kupindura nekuti ndati inini vakaziva sei kuti ndini ndavadaira zvavataura zvekuti voice note hanzi ndevapinduri nhamba nenyaya vamwe vachiziva ndozvakaita kuti vazive kuti ndiwe alright zvimwe chetewo naivo inini handiti vakataura vachiita sekunge ivo ndivo mudzimai wavo ndopandachida kuti vataure kuti uchapupu hunoita kuti vazive kuti vaitaura neni ndehupi zvimwe chete nezvavakaita pakunge vatora foni yemudzimai wavo vachitaura neni handiti ini ndakadaira ndaifungidzirwa ndiavo koivo pavakadairwa vakaziva here kuti ndini nekuti foni yangu chekutanga sendiri kudaro pandaida kuti vataure chokwadi paipai ndetokuti pavakatanga kutaura nemudzimai wangu akakatya mati akashamisika kuti ukama hwavo huri kubva papi nechekutanga chechipiri inini foni yangu handisiri ndega ndoishandisa sinzeka taura nyaya yako zvakavamunopedzei mune chokwadi rekuti nhamba dzakanga ndatiwa naagara pachipindiro ndedzemudzimai wenyu ndedzakuinini aiwa ngoma vari raiti vari kufamba zvakanaka nyaya unudza pairi kuenda imimi taura zvamuda kutaura pamusoro penyaya iyi musategerera mari kutenderera ndati inini foni yangu chekutanga inobatwa chero nani sekubatwa kunoitwa foni yangu ndo chekutanga chechipiri intention yemunhu anenge abata foni yangu handigoni kuiziva ndo chechipiri chechitatu kunyange mudzimai wangu akabata foni yangu akapindura munhu waari kufungidzirwa kuti girlfriend yangu haagonondiudza ndosaka ndati vakange vaziva here kuti ndini ndiri kutaura navo sekuziva kwadaigona kunge ndakaita inini kana kusaziva kuti munhu wandiri kutaura naye kana ndai ndiri ndiri kutaura ina handisonzwisisa muri kuti here mimi mukomana uyu ndiye aitonyenga mukadzi wenyu boti foni namba ikanoziva mukuti chiko yatotsanangura idare tinzwe ndati ivo vati ini ndaifanira kufungidzira kuti kutaura nemudzimai wavo ndipo vari kuti ndaifanira kufungidzira kuti kutaura nemudzimai wavo kuti nditaure navo situation yeyo tikaipindurudza inofanana nesituation yangu pamutsinzi usade kunzvenga nyaya taure zvakakwana tikadare chibasa robatsira vanhu ndizvoka muri kuti imimi mukadzi wenyu ndiye akadaira foni here kuna uyu handida kuti ndiye akadaira foni ndinotobatwa newese wese ndandiri kubvunza mubvunzo wokuti sezvo vati inini ndini ndakavatumira meseji nekuti ndati mameseji handazi chipindurai mubvunzo wangu inini muri kuti imimi foni yenyu inobatwa newese wese here inobatwa nevanhu vanodarika inini kusanganisira mudzimai wangu umwe ndiye ana anobata futi chero shamwari mberi takateerera zvazvinoita manje ka pamutsinzi kana muchitaura nyaya hatizi vana vadiki saka dzimwe nyaya itai muchidzijamba kana musina zvekutaura manzwa kuti makati wese wese foni ndiye mhomwe menyu thats your cell phone noparwa mhosva kuti kana akumbira kana ndianisa hatizvizivi handizvo mukadzi wenyu anori mafodya here neimwe shamwari anori mafodya anobata foni yenyu hongu ndiani anogara kwarari anozivana nawe kwete saka murudzi ndati mudzimai wangu anobata foni yangu vaviri ava anovaziva mashoko ataurwa ekunzi imi makambovada kuvapimba ndeye chokwadi kwete nei musina kuvafunga mashoko aya apesana nekuti ava vati ndakati ndoda kuvaona kumba ava vakati ndakavapfimba mashoko yaari maviri akasiyanaaamira wakataura mukadzi womunhu ndokuda asi pamutaura kuti ndokumbira kuzokuonai ndosvika kumba hauna kupikisana nazvo nei ndinofunga ndachida kutangira kunyaya yatanga kutaurwa saka naye mutsinze iwo unoda kuti tibatani pafoni apa pafoni yako watosunga ndiani akanyenga mukadzi womunhu uda kuti titorani pavanhu vako iwe vanokubata foni shamwari yako ari kuharare nemudzimai wako uda kuti tibatani posi vausiri wadamakaesenangana nei asi unobvuma here kuti nhamba yaitaura painhamba yako waziva sei namba yangu unobvuma herewe
kuti nhamba yati wewe unomudii munhu anori mafodya anoziva kwaharare kana fodya yaibva unobvumira yoti nhamba yako Kwete. kusio kuramba Kwete. minyara yemhani imi Manzwa panda imi vanhu veku5 musauye muno nekuvenga munhu manzwa bude panze wese ku5 bude panzewo sai nekuvenga bude panze toona kupai mhosva izvo somutatijairire muno sai nekuvenga munhu muno ndime makaya makafidha munhu zvekutaura kuti unoti zvakati pindura zvandaaa Okay. Inini ndakaona ma-messages mufoni mangu. Ndofunga ndachida kutanga tichibva kunoperera nyaya dzidzokera kumashure. Ndikokusaka ndatanga kubvunza mibvunzo. Ndandichida kuti igozoita kuti pandotanga kutsanangura nyaya yangu vanhu vagozobata pari kubvira nyaya. Pandatangira kumudzimai wangu inini. Chikonzero chandataurira mudzimai wangu. Wamutsinzeka. Tine zvatoda kungonzwa. Nyaya dzatoda kungonzwa chete hatinonzwa norona. Tepa tinongobata. Pepekuti foni iri apa nhamba ndedzenyu. Ndizvo. Hande dzenyu. Kana yanyaya musapindurire vana apa musapindurire vana handiti nhamba ndeyenyu here kutaura apa asadaiona varadzei Dedzerei nhamba dzacho. uya tipe nhamba tipe foni ndiavangodedzera nemusoro nhamba dzacho chimotipa foni uno ine nhamba yako Unoona wadedzera dzisimo mufonimo. Unoona ndidzizive. karaba simuka nefoni yenayo pana namba ndeipi namba Sub. Idzi namba idzi. Nhamba dziri panapa dziri kuti 0. Ngatisaure nhamba dzake. nyore pasi nyore namba dzipasi iyo uchiyedzera tokonfirm mune manhamba mangani nayo mutsinzi mune 2 mutipo dzese kuno kutodzidza atakudzibvunza kwema yacho chipira hamuna here yasabhuku mugrupu hamuna here vanhu vaitaurirana mugrupu handichamwe handizivi kuti vane dzimwe kandi havana koza wakabva vandiburitsa mugrupu Tokumbira dzimwe dzenyu mutsinzi. Mune dzimwe tsiridzi. tipei nhamba 0772 772 967 967. ndo dzimwe dzacho idzi udzimwe aiwa vakakomana musapusiswe kaidi handi ndo dzimwe nhamba idzi kuidzi vaziva sei kuti tinadzo kuno vaziva sei kuti tine dzimwe pozi vabva vataura dzichituka dzava kuti ndo dzimwe dzacho vanzi ndo dzimwe nhamba idzi kodzi dzekutanga vaziva sei kuti tinadzo kuno kana vachingoti foni yakabatwa nomwe munhu akataura kwete kudaro handiri kubvunza dari kuno kumudza kwamana ari kuno kwa iwo hausitaura tabvunza ndiri hanzi chimaingwipe dzimwe dzacho 772 itaurwai ndizvo maziva sei imimi kuti iyeiya yatinaye kuno ndi iyi yakataura nemunhu imi mufoni ichibatwa neweseweche chikonzero chaita kuti ndidaire izvozvo zvakuita sekuti handinge ndichizviziva ndiri kuzviziva nekuti pane mamessages akasara kuakaunti kwangu ine kwenhamba idzodzi imboripai nhamba dzacho vamutsinzi munhu ari tobvuma nanidemudzida aubvuma kwenhamba idzodzidzi meseji akasara kuti inhamba dzangu nechikonzero chekuti panditanga kutaurwa nyaya ndofanira kuziva kuti izvi kuitika aiwa isi tiri kukubvunza hai mavana kwapinda ndida mamessages akasara mufoni mangu ine ekuti avaitumira chitichedzerai nhamba dzacho dzimwe dzechitu 0711 taurai nyaya mutsinzi 0711 780 asi inini ndine mubvunzo naa kuti miatondipindura zvakazara inini ndizvo apo pari kunzi inini ndiri kutya kufona handiri kuapa Ndiri kutya kufona. pari kunzi inini ndiri kuda kufona panetwork iri kuramba yebvauna uyu achitumira fona achiti network iri kuramba
ndizve inini papo ina ndikwanisa kupadai kozasiri ndandine foni ndasiri ndataura naye musamanye zvenyinyi samanye mubvunzo nyitoto naye akasimba imimi ndimangaudza murume wenyu ka imimi kuti zvoni murume ari kundinyenga paakakubvunza inyaya kuti foni nhamba akadziwana kupi makamudara kuti ndakavaudza kuti ati akadziwana mugurupu rezano. Akakuudzirai kupi uyu kuti akadziwana mugurupu rezano? Akakuudzirai kupi? Ndipo ndambotaura ndikati pavakawana nhamba ndati akakuudzirai kupi? Pafoni. Pafoni makaratidza murume wenyu? Mirai makaratidza murume wenyu here? Iwo ipapo andina kuvaratidza ndakadhilita ndichimakadhilitirei zvinowanikwa handiti ndopandaiza kuzvinyarara pavakazotamba futi kutaura futi ndopandakabva ndavaudza makangoti varume ndo zvavari bandaavoid ndikati zvinowanikwa kuvarume handiti pavakazodzoka bheki ndopandakabva ndataura ndokubudisai panze ipapa munokobuda mese kuti panze timbokudai muno mada anopedza nguva imimi makataura makati zvinowanikwa handiti nekuti mameseji aiswa ndika murume wenyu makazomudza after zvaita sei? Ndakazomudza mushure mekunge avarambo vachita sei vachidzoka kwamakati zvinowanikwa kuti ayo zvazvanyanya ndambenge ndanyararawa makamudza makati mameseji ake makadhirita ndakavaudza wakaudzwa kunzi chishamwa vakanditi usaprotecte munhu protect boys indi anditori nahasha nanhasi ndandina hasha handiprotect that vandiudza mbandatokuvati makadhilitirei handitika zikanzano ndikati ko nhamba akadziwana kupi zikanzi ini ndakaiswa mugrupu namashango ndakasimuka ndikanwabvunza inini kuti mashama ndiwakaisa vamugrupu here akati zveshuwa ndini ndakaisa akataura kuti ndakati sandingina ndini ndakavaisa mugrupu zveshuwa ndopandakachita se pandakachidzoka handiti ndozambazara vazitongo ndineti mubvunzo kuti ava vachikuudza nyaya yekuti vakaudza ndakadhirita zvinhu foni vakatoti ndakavabvunza asi veshezi ndakaidhirita vachidadhiritirei kwauri vavangotaurawo kuti ndini handakutanga nekukuudzai uda here kuti iwe tikubatire samupini iwe tipe foni yako iwe ataura nao pachatiwe iwewe foni yangu akaunti yangu haisishati udaida kokuratidza vanhu vanenge vachizivana vanhu but kana munhu azobatwa manje yakutonga yakureruka nyaya nokuti mameseji ari apa kaya ndokwanisa kuverengerai dare makateerera kana vanhu vakapfimbana makapfimbana ndizvo kana pasina hapana asi nda kuti ndiverengere dare rinzwe zviri pano tive nechokwadi panodanana vanhu mune vanhu vakuru munomo ndizvo uyo akangoti bho zvimwe zvakadzidwa ndika zvikanzi uripi ari kubvunza ndi uyu muridzi womukadzi ko meseji iri kubva sei like aida kubvunza kuti sei iri disappear isa audio kwai waitisa audio sei moze chanya mhandise audio ndanditi munhu aida mhane pfungwa dzangu dzaida kungobata handiti mona iyo wakaudzwa nhamba ndeyamutsinze yasabhuku wobva watirisa audio ndizvo zvandaida kubata ndaona kuti mameseji aita se ari kudhiritika ndaikasika kubata kana meseji kana audio inodhiritika futi ndakanga ndachesati straight muchakuda nyaya munomo ayo akandimira ndipindureka right handei pamberi panopanzwa watopanzwa zvandapata isariko pasiwe unobuda panze zvikanzi ndiri kuharare unodzoka rini nditumirewo pik bay ukona iwo waitsanangurira dare ritsirizvo iwo ndiwaitoti nditumire piki indozvakataura kuti ini ndinakatoitumira zvikanzi tumira iwewe hatiti zvikandodzoka mangwana makuseni zvikanzi pamwe munhu wamwari tumirewo piki pamunhu wamwari ndobva watumira piki remukadzi riri sei wati munhu wamwari voice note iye ndobva atanga kuti senda voice note saka uri kundigira chii murume ari kubvunza zvikanzi ini ndato anzi isa voice note please ini ndakutobuda ndiri kuenda kugarden ndiuya ari kutaura tarara zvikanzi send voice note nemurume nyarara katibotaura murume ifoni iyi ndibhebi uyu ndiye murume wanzwa saka nemurume kutaura kuti foni ndeyabhebi kai
handizvo zvikanzi waenda kunoitei uyabva vakanzi talk to me asi Jaudha auchada asi Jaudha kutaura auchada kutaura kanzi sorry sweet ko ndorambirei ndemukadzi ari kusenda message ndorambirei tumira voice note ndizive kuti ndiwe ndiri kutya kufona iri kuramba ndikutry yakandikutya kanzi na baby pane vanhu taura nematext zvikanzi taura voice note rako chero kuti handina ndati ndiri pane vanhu ukuda kundiite sei taura zvikanzi okay nasabhuku zvikanzi sei mafunga kuti toita sei zvikanzi send audio ndizive kuti ndiwe sabhuku akuramba nemashoko zvikanzi mukuda kuti kudii zvikanzi ndiani uyu ndisabhuku ramba kutobvunza ndiani uyu taurai kana ndizive nhai hamuchandizive here bhebhe raseka zvikanzi kutsamwei mheno yakabva kupina yakadhidzwa wakabvisa rimwe zvinhu hai dzanga dza 20 to 10 sekutaura kwaita aenda pane mukadzi tobvaisa audio right ko iwo mameseji ekuti zvoni wakanzi unomudii munhu anongori mafodya chete anonarira una fodya ari kupi antu akandanga ndaverenga anditika andikazoona hapasi hapo aya hapo atitombotaura nezvaunoti ayadiritswa ndikuti dzakadhilitwa one asi ndandataona maurirayo handingabatidze magetsi padiwo maonero ako semurume wewe madairiro aita munhu uyu vanhu vagare vachitaurei maonero ako iwewe inini ndopandati ndaida kuzitsvaga maonero ako kwete kuzvitsvaga ipapo inini handidi kunyepa handidi kupura chokwadi ati zvandandingori nazvo ndizvozvizvi handingori nazvo sofa ndo zvandiri nazvo conclusion yawakaita iwe pane zvawakaona zvese zvawakabata yako iwe conclusion yako ukuconcluda kuti kudii zvamanje manje inini handimaona pandati ukundigera chi handidika kondatsamwei handiti ko hauchandizerikiswiti chii ndaida kuzama handidika kuona kuti wakazobuda neansa ipi anza yawakabuda nayo ansa ndeni yakazovhara pakuti uyu yakanga senda audio please angakuda kuti anyatsosenda audio rotava kuchereyo ndizvo saka iwo unoti vanhu vavasingataureri mazuva esawa ndobvunzo dai amen dai vadare tokona vaviri chete vakukwanisa kuti daika zvinotaura panapa handika vaviri chete vata zvinhu zvine musoro ka1 taurewe ayo vanhu vaitotaura kama ukondinyekana uchigwinuwa vaitaurwa handisuda kuvillage 5 uri kupfubiwa taura ndokubuda kudanira chifinyando handiti ndandiri kumbiro wani mutumwa wenyu ndatitaura nyaya tabvunza munoziya tirakubatsirai pachokwadi aimbomira tirakuvabatsira noti tirakubatsira vanhu ava noti vanhu ava vagari kumanisha kwenyu handitika inzwa yakawarume chero nyararai inzwa nyarara inini munhu anotaura muno vanozvazo ndomuripisa wakutaura muromo wako munomu nyarara chema wakataurisa kuti taura isokuripisa munomu ivo seroko pasi saka taureyo ndotenda baba ndiri kumbira wani mutumwa wenyu nditaura naye panza kuti no ndezvanda kutaura naye aiwa tiri mudare mirai mwana mirai zvenyu shamwari taura naye sakusanganikidze ndokunakubatsira dare kwachimunyandoro manzwa tozoda umwe ndiani taurai ndikuda munhu ane pfungwa conclusion yenyaya iyi umwe ndiani nyangoti mukomana mukadzi ava
Uye ngamude panze. Budisai uye panze. Budisai panze. Ngatobuda zvake panze. Umwe ndiani? Ko madzimai apa akwanisa kutaura here? Taura chamwana. Aiwa, wanozwa kutaura, gara pasi. Mumwe, wanozwa kutaura. Mudzimai utaure mai. Taurisai vanhu vakunzwei. Simukai vanhu vakuonei kuti muri witness. Simukai vanhu vataura zvikuonai. Munoti nenyaya iyi. Vanhu vanozivana ndomaonerei. Ko mumwe madzimai, toda madzimai. Hazvoti unovekwa kubatsira dare mudare. Varume. Inini semunhu ndiripo ndeyekuti vairi ava vanozivana, asi chakaitika pana amai ava vakashoka kuti nyaya ikazodzikanwa nemurume wangu anoita so waida kuita self-defense kune avo. Why ava kuti avo vane nhamba dzeavo vane nhamba dzeavo wairi ava vanozivana? Sabhuku kwedura. Sabhuku mbotaurai. Ndinotonganya misha asi munototaura muno munototaura. Ndinotonganya mamisha simukai mutauri. Ayo, taura zvamunofunga. Taura zvamunofunga. Ndovatungamiri vacho ka. Kuri kwai munotonga sei nhai Sabhuku? Nyaya iri pachena kuti vanhu vakambotaura vese, asi kuti vakawirirana pakudanana kwavo ndo vangangoramba kuti uyai ndipimba ini. Maonero enyu imimi kwete umbo, maonero enyu zveine nyama dzora maiti. Ndikuona kuti vaviri vanonzwika nyaya yavo. Vanozivana. Uyo Sabhuku gondo taura. Umwe Sabhuku ainonziani? Munombe Sabhuku ere muno? Sabhuku. Dama Sabhuku ataura. Taura. Iri kunzwisa pandaita. Ndikuti vaviri ava vane kamutauro nemafambiro avanga vachiita vari vaviri. Anyasitaura pajekerere. Ava vari divinera. Pandakatokumbuda nyaya pavati akaunti yavo yakadhiritika. Ndabva ndaona kuti vane zvinhu zvavanga vachitaura nevava vasinoda kuti zvizikanwe muno nedare. Zvichiratidza kuti vanongotaura naamai avo zvinhu zvakavanzika. Sabhuku ijinda. Maonera ndikuita nyaya inenge iri pachena. Vanhu ava vaitaura kasi amai havana vakazotya kuti baba vakazvisiya. Vakabva vakurumidza kunovhara kuna baba. Iwewe tipe foni yako iyi. Wandifamba. Nokuti vabatsira kaproblems ake ingotenderera futi ingotenderedzwa. Tipe foni yako iyi. Asadhilite kana chinhu tarise yako. Tasadhilite kana chinhu. Tidangorova nhamba idzo dzimufoni tobva taona kuti dzinobuda kuti chii. Tiri kupedza nyaya iyi. Nekuti iwe unopedza vaponda nyika yese. Saka tinozwa chokwadi munomu. Wobatsirwa chokwadi chakazara. Ameno ndizvo here naye varume. Wamazuva nanga Sabhuku muri munoti nenyaya. Tuda ese mafoni. Tuda mafoni ese. Ine line network yatuda. Koma washi vari muka. Munyaya munotonga sei mukuru. Kuri yava kudunhu renyu kuri Sabhuku. Tenderera. Uyu avarapa namai vanosiyana vanodana. Kupedza nguva ndada kuona bezimhosva iyo. Ndola network here. Tipe ibadushedze namba. Daduzishedzera namba. Namba ndakupa iko. Aiwa dzako iwe dzemukadzi wako. Tono dzakanzi chii muno. Tingoita zvinopera
uchatonga iyi yopera mangwana kuya neimwe futi tetaneta ningotonga munhu wani tipe namba dzemukadzi 778 adilita kana namba yacho hamutorina yamaya ndo zvimwe zveumbo zvotariswa namba yamaya yacho atodhirita hamutorina zvokutobuda zita chaiva hamutorina. ndechikumbira kumbira chabikana kuti vanhu vasembera ndokumbiro kubvunza pane mubvunzo wadambobvunza asi unomuita sekuti zvakarerekera kudivi kwangu ini ndabvunza ndikati kana ava vakanga vachitaura neni vaine chokwadi chekuti vaitaura neni ini ndaifanira kufungidzira kuti ndikutaura nemudzimai wangu sei zviri kuramba kuti inini foni yangu inogona kutaura nemudzimai wangu sekuita kwavakaita ivo votanga kutaura neava iwewo kana uchipupura iwewo sezva murume wodi ndakapindura kana mukadzi wako achipupura kudaro ndinoona kuti ngakumbire dare kuti iite saizvozvo kuita sei kuti mudzimai wangu ashedza apatombo musiri aiwa ndina kuzviziva neni munozodzoka nekisati simukai nomukadzi wenyu muzodzoka nekisati simukai nyaya yegaraba amusore pane chandaida kuti ndimedzere futi zvekare pane nyaya yandambotaura yekuti vakatanga kutaura rini ndofunga nyaya iyo ingabva yabuda pachena nekuti ndandida kuti iwe uramba kupedza nguva chokwadi unacho bada udzadare chokwadi chipi chekuti vakatombotanga kutaura toda kutaura icho twakanotanga kutaura nini vaitaura nemudzimai wangu ndosaka ndiri kuti zvine zvabuda iwo adzimai vacho taura shamwari taura rumashori timunzo kutaura munogona kuchinetsa tisingazivi zviri zviripo ndachikumbirawo kunzwa kana kutaura kuti vamunopedzei makambotaurei naamai ava pasiri pafoni nekuda kwokuti dzimwe nyaya tinogona kurasirana handitika nekuonesana vakambotaurawo here pafoni kana kuti vachifamba sekutaura kuitawo mai ava ndozvibvuma here kuti vakataura kwete isuzuka nekuti tinenge etaura shamwari iwe unogara kupi naye shamwari bharamora ndekupi pane waunoziva here pavarira isusu dzine nyaya nemukomana kawo patatonga kutenderera tikutora vanhu vakazara rega ndobatsire bhozi mini baba kuri kudzimurira vanhu masamuni kanditika saona vanotikautara chokwadi atara chokwadi amuchini nama inini moti nama hatina mbere matara chokwadi atenda hangu ndiri kukumbira kuti mhuri yekwagarabha nemhuri yekwamunopedzera emangu wapo 30 minutes uyu murume nemurume vangotaurira vanhu havane nguva kutoziva kudaomananzaa gara pasi gara pasi iwe wakutijairira muno mandi wautange mamba mako gara pasi uyu murume uyu ari kuti iwe wakausikazivi ava nava vakambodanana kudhara vari mukomana nemusikana uyu mugari wenyu wekumasasa uri kuzvinzwa here unoziva aya unozviziva here wewe bhaiti handizvizive vatigara kutsunga vakasaka kutsunga era vaigara kutsunga ndevapa watichiwo tazvautaura mukuru taura kugara pasi pa zvinhu zvamauta zvakutondishamisa wanditi zvataurwa nani kuda panze usade kupanya dzimba dzevanhu vapinda munewe chautorera munhu panze wamutorera kuti handina kudaro wamutorerei ndatiitai vanhu ava ndati wamutorerei panze wati chii panze wati unyoresa tapedzere nguva kudai
Wachichipa zipa. Kuya kule panzi. Okuda panzi oleka makora panzi zimbadzi vanhu muno. Kuya panzi zimbadzi vanhu muno. Unotaura panzi atsokuwa timpurisa ngaiti nyepera dzakati. Wati chii? Mira kansole kokumemse moko pasi ibetse moko pasi mira bababi uyu murume akudo ati amaya sauta fikana apomosha ati onyo wasamuna ati amaya na baba bakamboda nemari kutsunga amaya avava vandozena sakudzokora matongo akumutswa wezva apupura panza mamunzwa ikida kutaura nevanhu panzi ani munzwa anonzi arisitoa mawada kutaura manje ndida topinda ina vanhu vaziye tine 4 years ndiri mumasasi ndakatanga kuonera mumasasi saka 4 years ishoma saka ndakadana wakarorwa rini ndikubvunza saka ndakadana makana wakarorwa ndine 4 years ine 4 years handiti saka manje vanhu vamasawadzi nyarara vanhu masawa mazini aiwa vanhu masati mazi handiri kupindura pakuti handi takambodanana aiwa uyo ari kuti mimi makadanana naye musati magara na ndo zvandiri kupindura kuti ndakatanga kutova 0 kumasasa ndikudayira wani handindasinavazive pamusori pamberi pedare ndanchimbokumbirawo chichemo izvi sekukumbira kwandaita kuti adzinaaa chekutanga pane nyaya yapupurwa yekuti yandatanga kuvabvunza mibvunzo yangu iye yanga yakakosha ndokumbirawo kuti tigozokurukura nezvemibvunzo iyi kana vachinge vauya nekuti pane zvandaitida kuti tigozoonesana ndipo pandiri kuona kunge pakawatira nyaya yangu nekuti kwandani tazoenda nenyaya nekwayaizoenda nakuti ndosada tinoita sei kuda kunorasika asi tichiziva kuti vakanga paine nyaya yanguamusiza zvinobatika muri kutenderera so hamuna napoindiwa nematayo inobatika ndine ureu ndati kana dare ratendera kudati munotenda here kuti nhamba iri apa ndeyenyu namba ndakuratira yatadeedzera papa saka munotenda here nhamba yakatsenga apa ndeyenyu saka ndimika mune mhaka kamakanyenga mukadzi asi manyengera makaita echikudari kuti munodanana hatimbopei mhosva iwe chamwari isusu kunoka vanhu vanodanana uyu kauyu foni iri mukadzi foni iri ndeyake but vanhu vanodanana vanhu kukutaurira chokwadi yogara osinzwa uyu mukadzi wako akamunyenga vakatodanana tinoswera tiri muno nyaya yekuti titi uyu neuyu vakadanana dai vakadanana uyu haaudza muromo wake murupabata here asi shoko randinotora nderekuti iwe ukati kumukadzi womunhu ndinokuda watomunyenga unoripira mukadzi wangu wanyenga kuti ndinokuda handizera mirayo nekuti uyo anogara aine pfundi neyuyu kuti akaenga mukadzi wangu apa havana kusangana vanavo kana mangamutaura mbese mutaura uyu neuyu havana kusangana dai uyu akasangana neuyu haimbotaurira muromo wake kuyebe iwe mutsinze unobisa mombe yekupagaraba yekuti wakasusa muromo wako wekuti amai ndinokudai chete mogara zvakanaka handizverekana kuti ndogona kubvuma ipapo vangu nekuti inini kuya kuno panguda kuti tigadzirisane nemurume nekuti inini ndaida kuti nditaure naye handidya tikurukurane sazinambosvika kwese kuno asi airamba handidya achiramba ndichida kuya ndichitota nanza dzangu idzo kana ndazita shoko rekuti ndoda mukadzi wako tozokurukurana papo ndikapona aiwa ndanga ndisiri ndega ndandine vamwe vaindikutisira kana uyu muzukuru wacho oraisisiya izvozvo ini zvandataura ndizvozvo michenda yamugari zvakanaka iwe mutsinze unotsvaga muonde pakuno ndopagarabva inogarabva
handikona kutaura Mutsinzi nyaya inenge yatopera zvese magariro mukamuchita pakutanga mugara sekugara ikoko handizvo muri vanhu vamwe chete muri manext door kugarana muti kungava kugara ikoko hazviite uye muri vanhu mese makabva munyika mako makapamwe chete munorasana makumira mirefu zvoita hazviite saka ndosakandaita nyaya judgment yamambo it's final hapasina mwanopfuura izwi rataurwa namambo hapasina mushongo zvese chasungwa kubva kune vanhau iyi imapedzerwa yaitwa namambo. Asi Mutsinzi anenge aida kuchema pamwara kwedzera ndakuti atiwanikana kutaura kutaura ndanga ndisikuda itaura zvauda kutaura ndandichida kutoti ndibvunze kuti zvino ezvinezvi mukatarisa kuti nyaya dzataurwa pambiri dzakasiyana handisi kuziva kuti pamwe nekutadza kubvisa kwangu kokuti mudzimai anotaurira kuti kumurume wake kuti anzira Mutsinzi kugozo yakoma murume pakumhangara kwaita pakutara kwaita pakutsanangura kwaita ati ini ndakamupinda saka handisi kuziva kuti dzanyaya mbiri isana uyu Mutsinzi ari kuti anzi mudzimai wangu anogona kuuya opupura kuti ndiye aitaura pafoni pamusoro isisi handisi kuda kuti tinyanye kutenderera kuona kuti munenge kuda kudzokeraadzimai veava pamusoro vanogara kumasasa handiti mubvisa vagara kumasasa ende kwandiri mwana ini chakanyanya kundirwadza ndechekuti ava vakasita shoko rekuti ndokuda kunambuya ndozvinhu zvakanyanya kutondirwadza handitika kwandiri mwana ende mukataura umu vatore nemwedzi yakawanda adzimai ava vachitaura neadzimai ava vanotomhoresana handiti adzimai ava vakazotonditaura nemi vachititi zvinoita uri zviitwa nemukwashe wenyu zvandiri kunzwa kuno kuti ndizvo vakaita vachisisa shoko rekunambuya kuti ndoita sei ndokudai mwana adzimai ava vakatotaura kudai nyaya yatongwa yapera mapuwa judgment yenyu namambo aichadzokororwa pana chachinja hapana kuvachada kunzwa futi ndichataura Mutsinzi ende aunoita zvaunoita iwe hautore mambo uchipa Garabha unotora mambo uchipaini mambo Nyando indindo paGarabha mambo naika ndindamuenda munyai wenyu wokuti mugare zvakanaka saka hamene mombe yangu ndinoiwana rini nekuti ini ndandisiri kutarisira zvinhu zvakadai sekuti waita mutongo unozodzoka nemhinduro irerai changamire tikutaurire kudariko avadzidzisei kwete kuvataurira vadzidzisei kudzidzisei vakuru mutongo kanga wapuwa zvai zvamakutaurira zvekuti hamusana zvedu munozviita manyanya vane procedure vanoshandisa kutonga munhu whether unoda hauti kana tina mudari utasira kuina chete zvino madyiwa nenyaya mambo madyiwa nenyaya imi makuchitongoita vataurwa namambo kuda kana kusaita asisi tinokuitisai saka taurei pamuno pamakasununga kuti mubve munenge maiwana paMutsinzi ndokumbura mwedzi mutatu anzi mwedzi mutatu mbiri kamzukuru mwedzi mitatu yaita kure indiri kuda kuti imi mugare zvakanaka handisi kupokana napo uneno asi muri kuona dambudziko randaita ndanyanya kufamba kunyanya ipo pamasonda aya kuno katatu handisipinda masi saka ndinotoda kuona kuti izvovanoda saka kuti nditi ndikwanisa kukavhire zvine zvakanaka zvindinese ndinoenda mativi ese kana zvaramba kuti zvipinde ndopinda pakati iwe Garabha munhu akakutadzira ati iye ndichimirira kwemwedzi mitatu ndenge ndauyisa mombe iwe yekuti mugare zvakanaka inini ipapa munza shungu dzako handipokane napo handikasike kuti napo nekuti inini ndandisingatasiri zvekuti ndozvisaitika kana vati ndizvozvo aida kungotaurira chete
atoda kuti vasunungurana saka toti asakanaka iwe mwanangu mwezi mutatu yawataura nhasi munani toti muna End of July. Toti July, kwaJuly. Oni pamombe yangu ndoisa kunaka. Asi dai ranga ndiri nemambo zvangu. Chekutanga ndaibvisa munza musha. Iri kuti yodana nawo yosvika murume ndati zvakati. Zvozobatwa pamberi. Dai ranga ndiri nemambo. Nekuti vanhu vanozivana. Zvicharamba zvichingoitika. No, what is again? Aiwa, hausirwadziswa. No. Uri kutoudzwa. Nokuti ava vakupindura kati ava vanogona handitovazivi. Imi musade kugadzira nyaya nditi. Mukadaro mimi makutorwadzisa. Uya ati dai ndiri nemambo. Zvino zvaasiri mambo. Zvanataura nemambo ndo zvamunoita. Agara ba tinotenda masununguro nyaya yatora namambo yapera tokupira mutsinze vawe andire kwa July, end of July, 30 July. Agara ba masununguro yenyu nadzina venyu Story zere ndiyani. Yes, mutsinze. Zvinokana vaenda kumusha endai munogara zvakanaka.